Hi guys, what do you say? Hi guys, Masquera say, hi Winnie, hi Rachel, Primrose, Priscilla, how are you? Martha Mathes, actually say guys, Patronella, Charity Chomba, Molin Yamangondo, how are you guys? Chingo share life, Dombra mu share life. Phone ya ipima notifications, but chingo share life. Patience, Caroline, Albertina, tudakutiti shike. Tishite okuna na baba message. It's high time sometimes we speak about these things, guys. It's high time. Tinosekerera chimwe zvinuka vanhu vachipunzwa. Tinosekerera chimwe zvinuka vanhu vachiparadzaniswa. Need the so-called Diana Papa. And Mona, yes, Anna Dre, how are you? Alice, she say, B, how are you? Auntie Maona. It's high time to some good for you, Connie. It's high time to tell the nation show, guys, because the Tinonyara Dzmenguva vanhu vachitolidwa astray. All in the name of Tochka vana papa. Kana kuti we pray vanotona mata vana papa. Ndivatanya kuna mata ari kamwari. And guys, I'm just going to say my mind. My mind. Get me right there. My mind, based on the video that I saw on the streets. I'm just going to say it again. My mind, based on what I've seen in the streets. There's a video irikutenderera my street. Antika ndaiona kwa Anadom antika nikasongeona kune a few more people antika mastiti shakiranza haina fai andimona mastiti yeah, this so called prophet weku Nigeria anozi David ucho yaya ari ku Joburg kuko apparently two, should I say one famous person akainda ikoko. Yes, chichi zviri sei indakurova wangu akainda ikoko ne girlfriend yake antika tongoti vese vakuziva kusikana zvavo tongoti these are famous people anditika vakaenda kokoko anditi and publicly anditika musikana akasimudzwa muchechi asimudzwa muchechi chakiranzi namama chichi malafai mama chipo ndobva aenda kuchechi kuyakuya aenda kuchechi kwakuyawo unozati mongoziva ku sometimes you just go kuma churches kuma nama prayers and things like that. This is a newly wedded couple vachangororana anditika then vaenda kuyakuya kuchechi vakasumudzwa muchechi pakazara vanhu anditi ndobva panzi iwe musikana une vana let me play the video for you munzwisise. Let me play the video for you. Vanogona kumutega David uche uyu mutegei guys. If you can take this so-called man of God, this charlatan, mutegei guys, tege mutegei get to stand on. Now you are standing up now. Yeah? Nobody, I don't want to take out. Yes, Center. Stand up. You have 10 children under the water. I don't know about that, sir. Say deliver me. No, I don't know. You can't know. Deliver me, man of God. If you know, then you are not normal. I'm not normal. I tell you, things are not normal. So if you are here, if I tell you, say, you have 10 children under the water, you say, yes. And that means you are far. You have 10 children under the water. You are married to a man that is half human, half snake.
Guys, network montiregererawo network iri ichitiza ndaenda kure kune kwairiko. So there's no please focus, attention. So any man like this one now is under, he need deliverance. I won't say what, but he need deliverance. Because anybody that come near you, they go after that. Okay. Guys, check it, change your position, guys. The guy change your position. Mira change your position. The dream you saw. Mira change your position, guys. Yeah, guys, change your position. Man, do you say che beyangu koni demato? AC. Huh? Yes, I remember. And you say mermaid. Yes. What is yes? I sometimes dream in the water and I can see like a shark chasing me. Confirm. Huh? I can confirm. What can you confirm? There's a prophet called Prophet Adam who told me the same thing, that you need to be careful because your wife, she's targeted. So now you are in danger because he said the same thing. I want Kengelan Macarone, Chavira Chaska. This is half human you are carrying along. See, she needs deliverance. Deliverance, man of God. She's not a full human, she's half human. Deliver me, man of God. Kanaka Zinsgwa. The guy to go tower. Do you have a child? The guy to go Zinsgwa. No, we don't have. The guy to go tower. How long are you looking for a child? No, we just got married. How long are you looking for a child? We just got married. Tell you like 2 months. But you keep on seeing yourself carrying children in your dream. Yes, I remember last month I dreamt pregnant. And I told him that I dreamt pregnant. That's not only the time. You have babies. You have babies. That's why you saw is the 10th one. So and there's something you still need to go and do in their family. Something is still remaining. Yes, man of God. Today you'll be disconnected. Come on, leave her. Try it. Come on. Right. The guy that's why muchipirwa mari, because they are quick to believe everything. Ndoda kudzokera nemi kumasure. Anditika ndoda kudzokera nemi kumasure kwana papa. Vangani venyu vanoti kana vakaenda kumberi kwana papa. Anditika ukaudzwa chini pamberi pevanhu unobvuma iwewe. Vangani? Usina chawakambonoti yes papa. Vangani? Ngatangire ipapo. Vangani venyu vanoenda kuna papa. Omisa pamberi pechechi. Antika onzo ona vati gonzo wakambona chakati kuwa pakati konzi yes papa uchinyepa vangani venyu vakazvita. Ngatidzane chokwadi. Vangani vakazvita. Vangani vakazvita. Right. Number 2, let me educate you. Number 2, let me educate you. Chokwadi chakakwana. Munozviziva here kuti these people, my so-called prophets are, they use some other forces behind them. Munozviziva here. Munozviziva here kuti vana papa ava, they use some other forces of darkness that are behind them. But you, nemaso enyama, you can't see. Do you know that if you go to kunanga nasi, vangani venyu vakaenda kunanga nasi, vane vana vakapata kubva kunanga. Azvina basa zvokukonfirma. Caroline, listen to what I'm saying. Antika kana uchibvuma womanya nadzo. Antika kana uchibvuma zvomanya nadzo. Ani murikoda. Vangani venyu vane vana vakaenda kumanganga nekumasvikiro. Antika vane vana venganga. Right now. Vangani vakanouchikwa kunganga vangani. But tinouya pano and tichoti nganga dzakaipa adziti mwetsvina. Do you know kuti nganga nemuprofita, majority of them, they go hand in hand? Do you know that? Vana papa ava vakawanda nenganga chinhu chimwe chete. Munozviziva here? Munozviziva here? Kuti this guys,
amusati mave tikutaura experience of life pano. Muri vana vadiki munozive kwenyu. Muri vana vadiki munokonana mugorakonana nemhuri, right? As it is right now, what do you think is going in Kalonga's mind? What do you think? Shokuti atorega hlengelana azvinakana nebasa rese izvo. Azvinakana nebasa rese. Ndativa nganoenda kun'anga. Andiwana kumaprofita kuchechi. Munotokonfembera namurume nemukati zvokunyepa. Who doesn't asingaroti ndiani? Asingaroti ndiani? I know a lot of people who wakaenda kuna David uche kujobe kuko. Animaona. But nothing happened. Vachinzi deliverance. Ta deliver zvakwana. Taita. But I know a lot of people wakaenda kuna Nana Poki. Anzi Nana Poki. Antika Nana Poki mchecheke Rustenburg huko. Antimona anita hizo zizvi. Anditi but apana chakachinja from bad to worse. Listen to this one, guys. Makambo ona ere kuti vazhinji maprophets aya varume vechidiki. Where are the 50s prophets? The 50 years prophets, where are they? Why do you have my prophets 30 and below? Makambo chesa fungwa dzenyu ere psychologically mbochesa fungwa dzenyu cheko chaiko. Vanhu vari pabasa ava, guys. Vari pabasa apa. A prophet, true man of God. How can you say such things pamberi pevanhu? Kuti varambani. Kuti varambani. Do you think right even though right now these are very 2 months varora na vana. So tell kwaitika nditi 2 months yet. Do you think kuti paka gara apa pamberi apo after 2 years 3 years vanenge vajaira naka ma problems mumbanenga kupota chitanga? What do you think change chichituko chemusikana uyibva kune murume chi? Change chichituko chemusikana uyibva kumurume chi? Anenge zvati every day iwewe hause une vana vauna hopo. Handiti une vana vauna hopo ugozodai. Zvataugwa apa. Ndochinenge chituko chake icho chichi nekusingaperi icho chichi. Kunza acho wandigere neshavi munomba iwe uri mukadziwe. Une murume uko akazodai. Andi muri kunzwa. Right now as you speak, what do you think isai put yourself in other people's shoes? What do you think mfunga dzakalonga izvo video yabuda pachena kai kohama dzakalonga ziri kufungei? Kohama dzakalonga, what do you think they are thinking? Vanofungei? Ora cheti tu vanodanana. Kuti ubatsirwe you seed. Imi guys, I always tell you salvation is for free. Hands in the Bible, my people perish because of the lack of knowledge. Animona, hati fundiswi nezviprofita. Andi muri kunzwa. Mukangoziva kuti vari pabasa munobatsirika vazhinji venyu. Vana vari pakutotsvaga bag, they are securing the bag. They are securing the bag. Andi muri kunzwa. Keep on going there. Muchaligwa marende muchashinura. Indai machechi waya munoligwa mari kongona uchinzi dzisa mari uzodai muchashinura. Anti mazochinzi takamboenda kune mechechi. Hanzi pastor akataura izvozvo because they work hand in hand, vana vane same spirit. Animona the pastor kwavakamboenda kwacho kwavari kuti vakaudzwa munofunga kuti hana kupara kuna matakata deliver. Zvanobatwa futi kune zvanhu zvanotaurwa futi kune mechechi. So where is the deliverance? Where is the deliverance? Their business is now on social media. Satan mumu akauya kuzoba kuparadza nekuuraya. Right now I can say this andika aparadza vana vanava. Atoparadza. The 3 things that the devil has come down here to do and kuuraya, kuba nekuparadza. Aparadza. Zvaataura pamberi pevanhu izvozvo atoparadza. Then havana papa. Come on, guys. When are we going to wake up as Zimbabweans? Who doesn't dream? Everybody dreams. Munhu wese anodreama. Andisika, munhu wese anodreama. Umotodreama uri mumutisha imo uchibhururuka, umotodreama uri kuAmerica, umotodreama uri kusingazivi. People dreams. We dream every day. Handi muri kunzwa. Koti maprofita aya kuti hiri anenge akadai neside. Koti ng'angawo dzinenge dzakakugarira ine side. Koti maprofita ekutaura pavanhu zvakakugarira ine side. Anditi tipei results. Give us the results. Takachinjidza vanhu kudhara pano vanhu vachidzoka vachichema pano vatorerwa mari. But you still go back there.
ari iye aenda nemukadzi wake kune mumwe profeti oudzwa kunzi mukadzi wako anoitwa nemurume ari pasi pemvura nevana hobho, imba inomira here iyoyo? Hanzi mweya wacho uri after iwewe, kudzwa kuri kudzwa murume, this spirit is after iwewe kuti ikuparadze. Do you think right now ane peace of mind kalonga? Imi kune vese vari kuti anze akonfema shandisai brain. Do you think right now murume ane peace of mind? Do you think ane peace of mind right now? Hanzi shuwa simeni ndakagirwa mari kwa Fred huko ndakasvinura sedemba vana vaimboko. Yes, somebody is confirming. Let me pin the comment. Tiri pano kutaura chokwadi. Simply because munoona zvamoda kuoneswa imimi. Satani ane simba rekuti gomo ibva apa uende apa richizviita. Hati mwazviona? Ane simba rekuti suduruka gomo ufamba uende apa. Anototaurawo chiprofita. Anototaurawo nendimi Satani. Anotaurawo nendimi Satani. Anti muri kuzwa? Achivhundutse izvo zvokuti anzi patagwa nendimi kana kuti pazodai kana kuti pazodai. Kana mukatesa iye musikana uyu panga achiudzwa anga achiedza kunyatsotaura zvakanaka kana manyatsonzwa kuti amedza mate. Unovhunduka, unomedza mate, unoshaya kuti woti kudii. Chero kuti uti no I don't know it, unopesera ngobvuma. Kune vakamboenda kuchichana papa taingobvuma zvatisingazivisi. Takamboendako. Ndaingosvikonzwe mazita kuti pamberi pevanhu nekunyara. Haurambi nikochiti vana papa vapikiswe. Vanhu vari kutsvaga bhegi vasikana. Be very careful kalonga. Usateerere zvikutaurwa nevana ava. Vana vanoshandisa misoro yemagora. Varume vachona. Vanoshandisa misoro yemagora varume vachona vakawanda. Kuti vaone. Musoro wegora unoona. Guys, chero zviri pasi pemvura unokunyukurira. Andi mashona. Unokunyukurira musoro wegora. No wonder vanhu vakawanda right now vasingasadi kuenda kumachechi. They have lost ningikiri trust nemanana papa. Hanomona. Tinovhuma nema kumachechi uku. Tinovhuma zvinhu zvisiko kumachechi uku. Nekungoti ndotya kuti ndipikisire man of God kuti avanza hazvizoiti. Andimaona kwakuda munhu anousvika anoti aiwa ina handizvisi zvamukutaura muri kunyepa. Ofuti who is going to do that? Ndiani anodaro? Be very careful guys. Kuparadza kwaita prophet David Uche, if you are listening to me, you have destroyed a beautiful thing that was going. You destroyed this couple. Let me say in English so that you can hear. You destroyed this couple. I dare challenge you, if I am a man of God, make me a biltong. Make me a biltong. Kana uri munhu wamwari ndite biltong ukozo ndichinja ndikuita munhu. Feja zinenge dzichitwa idzi. Feja zinenge dzichitwa idzi. And because we are too naive, antika and takapfeka mablinkers tinoteerera kwese. Mukaziva kuti muchechi business munobatsirika. Hamuna kudzidza pana ya Elliot hamuna kudzidza pakabuda mukofini achinzi uri kubutswa kubva kune akafa akapfeka chito yewaiti. Mwari vakatozomuparadza. Vakatozomutora Mwari nenyaya yekupretenda kuda kufa uri mukofini usina kufa. Andimaona. Kama blessing tizive kuti vanhu vane mapowers. Anditi tizive kuti ndivapi vari men of God ava vakaisa chipakaiswa mufananidzo wabhari apa. Akati handinamba mufananidzo wabhari. Akatora huni, pakaswa huni, pakanzi munhu nemunhu ngadane Mwari wake afutidze moto pasina moto apa. Handiti uyu wekwabhari uyu akadeedzera zuva rose kubva ritangiswa rinyure achingoti moto ngaufute bhari, achingonamata bhari moto hana kufuta. Man of God Elijah akauya akati pamaisa huni dirai moto, dirai mvura. Pakadiriwa mvura kuti huni dzinyorove. Akati Jesu Mwari wedenga, kana muri Mwari wandinondamata, uyai mufutidze apa. Immediately moto ukafuta pamvura. Moto ukafuta pamvura. Mukaverenga vaprofita enhema mubhaibheri kare kare anga ariko. Vanonzi vahuki vanga variko. Maprofita esekaya anga ariko. Mukaverenga mubhaibheri mune vakanga vachiita mari nemwana musikana akanga aine chipo riri dhimoni ranga riri paari raiuka. Dhimoni raifamba richiona. Vaishandisa mwana uyu, mwana mudiki, vaimushandisa kuita business naye. Vachifamba dai achiona zvinhu zvevanhu vachibhadharisa mari. Pamanoda mumba network iri kutisa. Hanomona. Vaishandisa munhu mwana iyeye kuita mari naye. Kusvikira Jesu vauya vakati akadzinga spirit dhimoni ranga riri mwana uyu rakanga richivaitisa mari. Vanhu ava vakatsamwa. Vakaenda munzvimbo yavaigara vakanoti ngaafe ngatakwe nematombo because akanga abvisa mweya wenhingikiri dhimoni rakanga riri mwana uyu rakanga richivaitisa mari. But all along vanhu vaifamba vachiudzwa zvinhu zvavo vachibhilivha kuti mwana uyu anoona, mwana uyu muprofeti. Asi ranga riri dhimoni rachishanda pana Mwari, pane mwana uyu. Be very careful guys what you are dealing with. In network yangu guys, I don't know what is happening.
Be very careful zviri kuitwa kunzoku. Vanhu vari kutsvaga mari nedemo. Andi muri kunzwa? Maprofita aya ari kutsvaga mari nedemo. They have tako ndanifunge. Tozotangidza. Sandoita tu. Hanzo uyu idemon. Hatina kuti idemon. I didn't say kuti idemon, ndikuti be careful of vana papa. Hanza ndemumba ndikurukwa manje bvudzi nembazvindirani. Ndiri kuti be careful of vana papa ava venya, because right now zvavatoita izvo vaparadza. Unenge wakuzodemba manje chandaendera kuchi ndendakaziva ndisina kumboenda kwana papa. Unenge wakudemba manje. Hanimaona waburiswa pamhepo saizvo zvisvi uchitaurirwa zvinhu zvisipo. Vangani venyu vachembera da kukudza ichokwadi, vangani venyu vachembera guys, kubva muri vana vadiki makaudzwa imini kuti vamwe venyu hamufi makarogwa, mune mweya iri pamuri, mune mashava ari pamuri, mune manjusi amuri, nana papa vasiko zvinezvi makarogwa mune dzimba dzazara nevana. Vangani venyu? Vangani venyu? Vangani venyu vakaprofita zviporwa zvokunzi by now unenge wafa iwe hausviki panapa, but he tikaiti chinje network futi kungoramba chitiza network network rudzivi yakadai. Manje apa pane kalona apa chenotonyura madhaka uya apa fuye kunozoenda foni kwacho kumusoro kwandizokwanisa kuona shapa tukoni kana ndazogara magina ndichakwanisa kuona tivhara chitoi ndakaenda kuita kukwirira kudzikira kudai kuti ndibate maoko chiruka andimaona. So guys ka nyaya dzezviprofita izvi ndangotoda kumutsana maziso because ndabatikana zvoti panoona video yo ndikati saka apa varoda kuzama kuita sei apa. What was he trying to do? What was he trying to do, this prophet? Hanzi apiwa mari. Andifunga kuti hakuna munhu angada mari yakadaro. Remember, this is now public. This is public apa. Ndena ngada piwa mari yekuti unonyadziswa uchitaurirwa zvinhu zvakadaro public. Hapana mari yambobhadharwa apa. Hapana. Eno katerera pa takautaura prophet yo atovhunduka atomedza mate. She was shocked. Even iye kalonga atadza kunyatso dairira chaizvo zvazviri. Animona. Chenjerai maprofita ana papa venyu afa. Nigeria uko kana musingazivi kunoitika zvikukutu Nigeria uko. Kunoitika zvikukutu Nigeria uko. Hamsati maona kana ma African movie awo. Munoti ma African movie anowanepi ndende zvinhu zvavanonyora vachita ma African movie. Vanozviona pazvinhu zvinoraramiwa everyday kunyika kwavo ikoko. Zvemabhillionaires club tinazvo kuZimbabwe su. Tinazvo here su zvemabhillionaires club guys. Zvokuti munhu anoenda pasi pemvura achinodina tinazvo here. Ndo zvatiri kutaura Elena tina kumbochivaka zvizvurudzwa kuti uyai kunesu. Tiri kungotaura kuti be very careful wachaindako because unenge uine dambudziko. Kana une dambudziko unenge uri munhu ari vulnerable, unenge utsvaga rubatsiro. Saka unenge uchiti ukaonawo machiripita unenge uchiona yawo tirega ndisvikeko. Hanzi ndakabodza ndibati mwana pandatove nevaviri. Yes. Hands maybe market. I may know maybe, but I doubt it. Marketing strategy because ndena kada kumarketwa achiti gwatogwa zvinhu zvakadaro pa public kunzi une murumari une vana vakadla vari underwater une vana hobo vari underwater. Ndiani anoda kumarketa chinzaro? Tongoti ndodamba kubvunza guys. Tongoti let's say vabva kwa ucho yanditi vaprofitwa kwa uchoko vaudzwa izvo zvavaudzwa izvi handitika varoorana vanhu ane tumansika munhu musikana oita kana kuti gore asina mwana toti zvinonzwika oita gore 2 kana kuti oshayiwa mbereko pa 5 years. What do you think muri notaura? Pane video iyi kwanzi uri hafu human hafu njusu. Chindipindura guys, tongoti musikana uyu aroorwa handitika onoshayiwa mbereko kwakabuda video rakadai. What do you think kuti family notaura? Alright, mutsandiri kuisa. Ngatichandifunga guys, toti aro nhasi musikana uyu oshayikwa mwana uyu oshayikwa mbereko. Handika kwe 3 years kana 2 chaidzo. What do you think is going to be said? Kwabuda zvivideo zvabuda izvi. What do you think is going to be said? Feita gara tinokonfirma tiri vana papa takatombokonfirma zvatisingazivi muna papa. Kana uri pamberi papa unenge uchitotla kupikisana papa tinongobvuma zvatisingazivi techingoudzwa isu techingobvuma.
Tinenge tichingovhuma. Hazvishamisi izvo. Iwe chaichaiyo ukaenda kwaNhingikiri kwa papa nhasi, unototla kupikisana papa iwe. Ukapindamo. Unototla kupikisana papa iwe kuti aiwa handizvizivi. Unongovhuma zvausingazivi. Vana papa venyava. Right. Mukangoziva kuti vana papa, the spirit that they use to operate is not a spirit that comes from God. Munobatsirika not vese, but majority of them. Hi Mama. How are you, darling? How are we? Good. How are you? Yeah, Are you there? we are here. Oh, I can see you now. It's been long. Because I keep on going sometimes. My son picked me, go to hospital appointment. Okay. We do that, you know. All right. And something just happened 2 days ago. Okay, what One happened? of my in-law, you know, she died of cancer. Oh, here in Even UK. she lived in Zimbabwe before. Okay. We are from Sierra Leone. Okay. You got Okay. young children. Oh, 13 sorry. years and 11 years, Viola gone. Oh, sorry, ma. Gone. Sorry, ma. How is granddad? Eh? How is your husband? Oh, it's there, it's there. He's okay. It's okay, it's okay. Okay. I never see you. Sometimes I look at the window. Oh, we are here. I told you know what funny? You see the last Saturday? Yep. I saw, is it Saturday or what? Big white fan. Okay. I said maybe you are moving. No. They brought some other things. Okay. Yes. Yes. God bless you, man. God bless you, Mama. I thought maybe you went somewhere else because I didn't see you. I haven't seen you for quite a long time. Yeah, because sometimes I just say And the weather also sometimes Well, doesn't next permit week you to be now- outside. Next week now, I'm going to have full house. Oh, in okay. London. From London. For me, Oh, the kids. All my grandchildren. Oh, You know, when they married close schools. already. Oh. You miss us? Okay, Grandma. I said, no, I don't want shouting when you come here. Okay. I want to relax myself. That's why I left London. Oh, that's nice. Grandma, tell me something. I want to ask you something, yeah? Yes, madam. You were from Nigeria, right? Yes, baby. Tell me, but you left Nigeria a very long time ago. What's your take? Who lived Nigeria a long time ago? You? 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 Oh, no, you left Nigeria a long time ago. You? Yes, Me, I'm not from Nigeria. Yes. You left Nigeria a long time ago to come live in UK, right? Yes, sir. What's your take on of so many prophets that are in Nigeria? What's your take on what they do? Like, Prophets. yep. The prophet of God. Now there's a problem for us to know which one is the prophet of God, right? Remember? You know, I myself, you are looking at, you know, we have big church in London. All right. Yeah, but we are Aladura. All right. You know Aladura? What is Aladura, no? Aladura is the one we are white. The apostles. White garment. Yes, the apostles. The apostles, yes. You can't judge. Only God can judge. Okay. But remember, we are not judging as such, but we have some other churches, right? Let me talk of the ones that are in South Africa. In South Africa, we've got people that came from Nigeria who are in South Africa who are running their churches, right? And majority of them, we have never seen your ages though. They are 30s and below, right? These are doing this prophecy thing and whatnot. So sometimes you tend to wonder, is this real? Or we know Nigeria now? My dear, I don't want to commit sin. I don't want to commit sin, my dear, because everybody, you know yourself. I know myself. Only God can judge. But if I come to you and say, Mama, I want to go to this prophet as a child, you can't say, I don't want to commit sin, right? As a child, you're left to warn me to say, no, don't go there, or what? They always send one message to me every day. I say, you know, how can I say to you? You know your own mind, your own spirit is your own. No matter how long prophet or prophetess pray for you. Yes. You yourself, you know what you want. You know you can open your mouth
and ask God for what you want, and God can answer you. I don't say because I'm a prophetess or whatever. I pray for you. It doesn't mean that you can't pray for yourself. Yes. I just pray for you to go to lift you up, to get this power to pray for yourself. Okay? Don't depend that Mama pray for me. You can claim me because God put this word on my mouth to pray to be so. But at the same time, if you believe me, you believe my God who pray for you. But at the same time, lead down your own name. Yes. Call your God. Call your God true. Kneel down. That's very powerful. Kneel down on your own and call your God. You are the best prophet of your own life. You are the best prophet of your own life. And if you pray, God can even show you your life. I always tell our member. They still follow the Baba come. The church is still going on, but we are old now. We are not going there no more. Because we have 3 branches here. This church opened 19 war. The morning star opened this country, the UK. 19 war. Is it not in 1969? 1969 or 68. Our old father, they came to come and open the It's big, you see. They know. But now, you're saying it started 19 something. What about this that are starting now? There are scammers there in Nigeria. These people, they take people's money. Let me tell you. I came to this country 1966. 1966 coming to UK. Go. I walk. My husband walk. Those days they want people to come and walk, and I walk here. I bought a house for 5,600, big house in Visitor Park. That's where all my children was born. Okay. After that, we joined the Allied in this country because I'm Anglican. Yes. I don't take, instead of my husband to ask anybody for money, I cross my heart. God punish me first. We give. Yes. We don't take from them. Yes. Because God doesn't call us to stay from it. Because come to this country, those days, you buy half for 5,000 something. God have already blessed us. But these days, before they can even say leave down to prayer, they ask you for money. They ask you for money. True. Thank you. That's what I wanted to confirm. Thank you, Gogo. Have a nice day. That's what I wanted to confirm. Because they want to. That's why because they're all about money. It's all about money now. I will have part of myself. They say, Mama, Baba, you are the good prophet. My husband say, mother, they don't have no money, they don't have nothing. Sylvia. I say, Mama, Baba, because that's why God will bless me. Yes. He bless all my grandchildren and everybody. You see? I don't suffer in this country, but I work for what I enjoy. 3 girls, 4 jobs in this country. That's why I'm like this now. You see? I don't say because of the show. If with the oil, if my husband do the oil, you give it to people free. Baba, how much could Daddy say? Before, let me tell you, God forgive me. Before I go to this, God more than this. When my husband wants to give, I say, how can you give free? How can my husband say, cool down. Oh. God give or let's give the other. And that's why I'm used to it. You know, people, if I allow people to come and meet me here, if I allow people to come and leave me here, a lot of people will already come and meet. That's why we thank God. Oh, yes. Anything we lay our hand, I help people around, I do everything. I don't have much, but anything I can do the prayer. One day somebody tell me, if all this show, they say, Mama, before you enter, you say, God bless. I say, I used to it. Hey, I'm used to it. You know when you used to something, you say it all the time. They say, you always pray. As you see me now, I'm part Muslim, I'm part Christian. I'm real Christian. You are real Christian. But my children, they don't put my grandchildren. They are big now. They get so now. Maybe some of them, the grandchildren, they are going to buy. Next week, okay, expect some bank holiday next week. They are coming here. I say, I don't want wahala. Just don't come and give me wahala. You see, Grandma, you are too nice on the road. If you feel sick, you are used to live. Hello, Mama. Hello, Mama. All the shop.
They started and beat her borrow. Mama, you are good, Mama. I said, I'm not good. I'm not good. It's not good to say somebody is too good or you are too nice. In between. Amen. God will bless you. Amen. Amen. Long life protection. Long life, Mama. You will enjoy what you work for in Jesus. Amen. Amen. Nobody will take your blessing, your glory from you. Amen. In Jesus. Amen. It will be so. Amen, Mama. God bless you, Mama. Greet Papa for me. Greet Papa for me. Okay, my dad. Okay. Hello, bye-bye. my sweetheart. You just looking at me. I did greet you. What happened? You married already? Oh, no. How old are you? I'm 17. 20. 17. Eh? 17. Ah, my bikini. Hey, your bikini. Who can I marry you to now? Ethan. But Nigeria name is Bamidele. Because the mom is from Jamaica. Okay. Send something. Okay. Married to my last son. Okay. Bamidele, Ethan. Okay. That one doesn't want to marry. That one is 20 something now. Okay. All right. The rest, they marry already. And I have girls now. I'm looking for good husband. I don't want no rubbish. Yes, you don't want rubbish. Yes. Rubbish. Yes, you don't want rubbish. No rubbish. No rubbish. Don't take rubbish, yo. Hey, don't take rubbish, yo. When the time come, don't take rubbish, yo. I You hear? to pray for the right, or don't take rubbish. Yes. I always tell my children, my granddaughter, hey, Grandma, you can take it. I say, you can take anybody, but we have to put it in the prayer. Hey. You see? For sure. For everything. For sure. God will be with you. God be with you, Gogo. Long life, Gogo. God will show you the right way. In Jesus' name. Amen. Right. Amen. Amen. Bye-bye, Gogo. Before you see me outside again. Yeah, for sure. But next week, you will see me because they will come to the garden when they come. I'll see you. Yeah, I'll see you. Right. Saka muneighbor muvakidzani wangu Gogo muraini redu rino iri tingori 2 vanhu vatema Gogo ivava vaneni saka vakangoonawo munhu mutema vakati ndafara kake chitukudo vaona ndafara maiwe ndandiri ndogara ndisive kutaura naye hamunhu akuru ani mavanzwa kuti ndakauya rini munhu achembera ndofamba zvano kunyanya vanogara nemudhara wavo vari 2 but anyway back to our story andimaona vana papa ava be careful of them guys, their spirit operates the same. Mateni maneighbors ndovega munhu tingori 2 ini naivo munhu mutema chete anomaona hanzi bhaibrazilian ayo inotoita iyo ndofika mawigi kana nchifamba saka zvinetsi anomaona saka vana baba be very careful. Problem yatitoita sevanhu nhasi ndeyekuti tinovhundiswa nemamiracles, we see things that we want to see total zvatoda kuona ende vakatamba munoziva vanhu vakaita psychology, vanhu vakaita psychology nepfungwa dzedu ndivo vana papa vanotoziva zvatinoda, vanoziva zvinhu zvatinototsvaga kuti ndakanomupinda ndakadai especially kunoudzwa maprophecies iwaya hanimona kunoudzwa maprophecies iwaya tinobva tatokabira hanzi nemwe mucomment section ndo zvavanoita baba vanotobatsira vanhu vakawanda vanongodaro kubatsira kuudza munhu prophecy kubatsira ndakuudza ngati nganga inokuudza wani kuudza munhu kutaura kuudza munhu zvanenge uchitaura kubatsira here we want results after that let's see results vane vana vakawandisa sa vagara naivo vanogara nendharawa vari 2 vanavo vanzi vakarogwa vakaenda kwakasiyana antimaona. So guys indangoti tichenjedzane kuti be very careful guys. Video yaya ndaona ka it's not a nice video. Vatisa mwana yaya panguva yakaoma pataiti because chituko chake atochipiwa chemufamily, be it not today, be it in the next 3 years 5 years or when anenge achitukwa naizvozvo kunzi atibvirei iwe hausi munhu iwe you are half human half chi mufamily manenge aroorwawo mukataka kuitika pachipiti kune uchingofungirwa kunzi haasi kuti haasi mukadzi wako akuita zvinhu izvi nokuti akanzi haasi half human half kwaichi nokuti akanzi haasi half human half njusu. Saka mufamily mukatongoita chinhu anenge achitongotanga kunongedzwa ndiye kunzi kuti asiri mukati asiri ari kuita zvinhu izvi antivazviona. Saka guys be very careful kuna papa. Yes mati be very careful na papa vanoputsa vana papa vanoputsa iko zvino kwa Fred uko kungototi vakutomupota chivhara mandikiri vanhu mavideo aya mameso mazoe kutanga vaibudiswa kuchinzi mai mune chikomba imi pa Facebook pakazara vanhu
vachiburiswa nefesi vasingabva kufesi vanhu vakazopopota paya achiburiswa nefesi kunzi mai imi mune chikomba imi baba imi muri kuhura baba imi live fesi ichionekwa kudai kumaraini kuya kunenge kuchigara vanhu moti zvinozodii ndochandiri kutaura Sylvia izvo zvandinoti ndozvampandatinini havana kuvaka baba vavaya vaputsa because right now akanoshayiwa mwana achangororwa zvikaita kuti adhileya pambereko apa anenge achinzi anogoita vana sei handani vana vake kudhara pasi chituko chacho chaunzirwa kwaakaroorwa. That's not nice. Just that not nice. Right now andori nestress yazvo arigona kupretenda as if they are strong or what, but stress yacho anenge achitori nayo hanimona stress yacho anenge achitori nayo. David Uche, if you are watching me, that was not nice, oh, my brother. You don't tell people. Rather, you tell them to come and see me in my office. And this is going to make many people not to go, especially my public figures, not to go to church kwake. Because nobody see waka. Whether ndakazoyanchi zviramba pavanhu, but zvambotagwa kuona nenge vachitomanya, mukuda video tomanya. Vakutomanya nekuti ndizvo chokwadi. Mona, pamwe ndizvo chokwadi pamwe ifeja. Asi ndinongoti vanhu vaya kuvaziva kwandinoita maprofita enhinge enyaya ana papa venyaya. Ndizvo feki zviya. Vari kutsvaga bag guys, vari pabasa zvatakangoitawo. Sylvia, pasocial media unozotsvaga side hustle here. As much as it's entertainment again to us, andika socializing, but also inside hustle. Handizvo. Vari pabasa ravo vana papa. Ku YouTube uko, ku TikTok uko. Vakazara kuna Facebook takavadzinga kavazhinji chani munozviona patakaita video mazata inesana nevaya vanonzana tembo svikiro chichivaya vakatiza kuFacebook vana papa vakawanda vakaenda ku TikTok no ku YouTube because kuno kuti tinofumura guys kuno kuti tinotaura chokwadi tinokuudza vakamhanyira ku TikTok uko hop neku YouTube uko kuno havatambiri sterek variko but vashoma kana variko kuno vanongoya vachinamata havaiti zvokuti hewe yatididi vakatiza kunoko because kuno kutotaura manje uko vanenge vachitolerate kwa kuna na YouTube uko inonzi TikTok vanenge vachitolerate kuti mavideo achishayiwa vachidini muchitisa munhu famous nezvinhu zvisipo musi wamuchaziva chokwadi muchabatsirikana mofunga chero izvo zviri right now murume mukomana uyu kuti arare nemusikana wake anenge achitotya notaudzwa kuti hanzi the spirit iri pamunhu inenge iri after you kutorara naye cheko anenge achitotya kuti kana ndikarara naye spirit ikandiataka saka vavakei prophet venya papa chicha vavaka paprofesi yavapa iyoyi vavakei yes anoita mari yakaona handitoona tizvo zvivideo uri kuti kudiko Sylvia handitoona vidhio raisati nakuzviona taona chitenderera kudhara handiona ratotenderera kudhara vidhio iyi saka that's man ndiri kutotenderera and it's giving them exposure because ndo panenge pane mishonga yavakapiwa ikokoko kunzi uchazikanwa handivanenge vakaiti I want to be famous anenge akaenda kwakapiwa maningikira kunzi I want to be famous papa I want people to come and we are helping them to be famous by circulating those kind of videos. People are going to say vakanodzwa ndoda kuendawo ndine maproblems angu kwai hawana deliver waiona Josephine Gora dei ukambobigwa mari usvinure nanamba pa kwai hawana deliverance waiona deliverance yacho waiona kungonzi you are delivered watoiona deliverance ana Facebook nikisi kungonzi watodeliver watoiona deliverance we Sam David ucho asiri yokumboprofita mutambi webhora waya guys asiri yokumboprofita mutambi webhora waya achiti you have been delivered mutambi webhora kanofa kwai kudona iwe rega ndikudze story yekudona naiwe Josephine iwe Gora dakusvinudza masiso story yekudona ini ndakambodona guys ndaenda kunana papava zvavanoita ndaenda kunana papava guys mazuva ekutsvaga mbereko ndaenda kunana papava guys papa anokunamatira chikusunda ichi kudai unotanga uchadai so uchitizokera kumasireka kusvika wangoti rega ndidono ichi chogwadza chachikusundidzira papa anenge chikusundidzira ichi chikusundidzira uchitanga uchadzokera kumasiro dai woti rega ndingodona zvindibve indakadona ini kuti zvindibve ndawa nokusundiwa ndichisundiwa ndichafamba ndichadai achati come out kusvika ndati p pasi kusvika ndadona kuti zvindibve ndakadona ini awaziva napapa matrix avo iwe ukambona shavire njusu checheronzwa rituwa deliverance mwaka iwe zvakaoma
ndakadona ndakapretenda ndikasvika pakudona ndandawa nekufamba mutsibogoza ndichingopushiwa ndichingotenderedzwa muchechimusa ndichingosundiwa ndikati izvo zvotodovhunika ichi ndifana kuti pasi pi ndifana kuti vozi ndiri pasi paya anamona vamanya vaya vezvichira vaya vezvichira ndobva vamanya chene zvichira kuzondifukidza kudai ndofana mboramba ndakati zii zvangu ndiri pasi ipapo ndofana mboramba ndakati zii zvangu ndiri pasi ipapo guys ndofana zoti time zvangu ndofana zomuka kudai hanimona asi ndaitoziva sezvikuitika zvochinzi she has been delivered kupi hapana kana mweya chandakadza chiri difference kana kuti ndakangozvidonedza ndega hanimaona guys kwanzi uya manjuza nawo zvake uri ng'anga here nai cousin Liliosa unoona manjuza avanhu uri ng'anga koti mumwe aisa chi-electric something mubhachi rake muhombe mure bhachi resutiriari kudai painokubata kudai so uchingobata kudai so wainorohwa nemagetsi wogwina kuti wobva wati pasi handi unogwina zvose kudai makumbo kuti fofofofofo makumbo handimona vanhu vachitoti akazobatwa akaexposwa kumasking achiisa ichocho chinhu chaisa chemagetsi mukati mebhachi reruoko kana musingavazivi vana papa if you don't know them if you don't know vana papa 54 if you don't know vana papa ndo zvavanoita unopesera wadonha kuti vandisiye indakazvidonhedza zvindotozviziva koitawo vamwe kuti muchechi mumai mwana chero kungomubata kudai anongodonha everyday kungodonha achingodonha everyday achingodonha handimaona kuti nagosva ke nekudonha chechi kwedu ukoko ndoziva tichiri vana chikura taingonzi pai panongonzi uyai muna matigwa vanoda kumberi taigara takanda matigwa every sunday ukakasvika namari kungonzi vanda kuna matigwa taitodecide number 1 because ainakidzo nekudonha ikoko ndosvika kumberi ndichingobata kudai ndobva ndati pe pasi hanimona ndichingoda kuti taita murakatira wevana takadonha pasi kutoda kuti kuita competition yekudonha mai mwana muchechi tichisumudzwa tichiiswa muchimba chekuseri chiya tichisumudzwa tichiiswa kuchimba asika kukura uku guys taitodonha nemafriends angu totoda chikwata chekunodonha kumberi tichisumudzwa tichiiswa kuchimba uko tichisumudzwa tichiiswa kuchimba uko tosumudziwa mai mwana tichizvidonhedza kwanzi aiwa kudhonzwa adhonzwa hake nemaasha if you look closely handina kusaizoningirira ipapo but guys shavi renjuzi chacho harinzi delivered takudeliver just sezvamaona just like that imi just like that hakuna zvakadaro guys anyway we are here one day tichadzokazve nenyaya tichadzokazve nenyaya but chandiri kungoti cheti musadligwe mari nevanhu ava guys musadyirwe mari ende musabhelieve munoputswa nana hanisaka indinewana 200 pamwe unenge usina kana 1 pamwe wawo pamwe mamuna pamwe wahuna but uyanza navo ka10 apa musikana mai mwana so pandiri kuti pandine problem apa ndepekuti zvatauga pamhene kudaro kuti une vana hobo uri hafu munhu hafu njusu mwana uyu akapinda marriage changopinda akanonoka kuita mwana ende vatokireta chituko chachatukwa nacho everyday mufamily maarorwa because atororwa haungadiwi nemunhu wese mufamily paunororwa unotowana vanotori against iwewe kana vana tete kana vanani kana vana vamwene chacho ndochinge chachituko chavo vachimudza kuti iwewe ati vhiri wakanza usi munhu iwe kana iye murume nhasi kutonyanya kutorara naye cheko chakanenge kutotya kuti zvaakanza asi ndikuwata nenjusu hani muri kuona that was not a nice thing to say pamberi pevanhu vese pafair anondiire chepe indinayo yaatanga kuzorai animaona hazvidi kudaro hanzi toindepi namata wega zvataugwa nambuya you are the best prophet of your own life munoziva kuti jo kuna mwana asingaendi kumachechi chako chako vanongonamata vega kumba but anotooneswa zveupenyu hwake kuti mangwana famba wakadai variko vanhu anotooneswa zveupenyu hwake ega unoona wega zvinhu zveupenyu hwako you pray you ask God kuti nditaridzei upenyu hwangu ndikuenda nekupi direction ndopaona kuti mwari kunamata papaya obva anzi achifamba kudai so handi bhazi romusiya kumupfumbura bhazi akamira pabasi stop kuti asana kundiona here zvafamba seiko kudambugwa nebhasi akamira basi stop kunzwa chinzi 2 minutes bhazi roro rasvika pamberi paraita accident andimaona kana kungodile pane mukomana ndoziva akanga aenda kuairport ikoko kaenda kunokwira ndege ndobva akanga machaja ifoni aona tase chaja ifoni ndobva ati chaja ifoni ndakandidzokera ndotora chaja ifoni kudzokera chaja ifoni kumba muri kunzwa akadzokera kumba kunotora chaja yake ifoni akadzoka achidzoka kana chinzi wasiwa nendege yatosiwa utozokwira mimwe ndege inotevera anomaona asiwa ndege kudaro anti 8 hours later akazva kuti ndege yayadonha vanhu vese vafira ipapo saka sometimes mwari vanongoshanda nenzira dzavo kana uchingonamata kuna mwari izvo kuda kuonotsvaka-tsvakana nezvinhu zvokudidi zvokuterana papa and put your trust in vana papa serai nazvo guys put your trust in God not vana papa vanhu venyama kana vana papa vari vanhu venyama vakafanana newe neni surely you can pray for yourself
unoparadzwa nefamily yese kumaprofits kuchinda wonzi ukuroiwa namai vako mangwana ukuroiwa natiti hatisi kuti hakuna namai vanobata mishonga vanodini anomaona mangwana ukuroiwa naningi mangwana shamwari yako yakadai pamwe haina chainotomboziva kana chainoziva hapana shamwari yako utonzi ukuroiwa nayo anomaona vanozviita vana papa saka be very careful kwatinotambira kumaprofita uko be very careful kumaprofita kwatinotambira uko be very careful munoparadzwa nemaprofita paradzwa chaiko chaiko hanzi market. I don't think it was marketing though handifungi kuti ungada kuzvimaketa uchitaugwa zvinhu zvakadaro papublic. I don't think so, but papa vava ndove fake. Papa ndove fake. Papa is the fake. Vandoda tunonyora comment yangu page kwavo kuti papa you are fake. I'm going to write pa page pakuti baba hanzi imari pepa chwa uya kuseri uya ku WhatsApp tunonyora kuti papa you are fake. Tunonyora papa you are fake. Why did you tell this couple public? Why didn't you go kuseri? Chatove chituko guys. Izo zvimwana uya akaputika pa social media akata socialite vatowana chituko chake ma socialite vamwe paanenge akutukana ma socialite anga chonzi tivhire uri half human half njuzi hausi munhu iwe handisi kutaura nani ko hausi munhu chituko chake andimukona ti ma socialite vana vatozama kuto mwana uya atozama pinda pa socialite ma socialite mamwe nema ghost awana chituko David Uche vawana chituko ndo chinenge cha chituko chake chocho every day handimoza zvatoita pa social media ndo chato chituko chake every day kunze anditauri nenjuzi izi musatani satanist hafu munhu hafu njuzu hanzi ndena handizivi nangona chitenderera I don't know. Hanzi I know that church is a few minutes from my house hakuna yeopi wangu kwa ikoko ndezve showbiz true. Hanzi muchinyorere SIS MELLY musadaro siyaiso ngavauzwe chokwadi wini maka ngavauzwe chokwadi papa vari kuparadza vanhu ndokutoparadza kwavari kutoita ikokoko vakutoparadza vanhu ngavase munhu unenge waenda nedambudziko wini ningosotamboda dambudziko iwewe rekuti unosvika uninga kungopinda pese pese unoita dambudziko kuti ninga kungopinda pese pese inga vamwe vana profeta anokuudza kuti zvandaona urari uya kuseri pamhene pazere vanhu kuikwai hasi munhu saka chii saka mai vake vakazvara chii hanzi akabhadha I don't think so hanzi magosi atotanga kare andimazviona handimaona zvanachitaura atowanikwa chituko magosi anenge akutofamba naye chingoti mami hota anomaona mami hota zvakangooma hazvo guys kunyura ipapo zvakangooma hazvo but anyway ndangoti tingomusana nekuonesana maziso guys kuti zvababa vaini zvavaita hazvina kunyatsa kundifadza ini amen hazvina kundifadza because vapoza havana kuparadza havana kufungira mwana mudiki uya havana kufungira mwana uya aiwa hanzi aroti anichindotanisa kundiani kwasingaroti naiwe togosa nditongorota everyday chingotanisa dzimwe nguva nembwa 1 dzimwe nguva dana tingaziva asi tiripo ndeni asingaroti especially muchando munorota zvese mai mwana kana muri muchando iwindai unotorota uchichendaniswa kana nenjuzi idzodzo dzausisati wamboona mapenyu wako kana kurota uchichendaniswa nemunhu asina kupfeka asi tingoripo tingori fine hakuna vasingaroti iwe chaichaiye wakarota kangani naitoko zvinhu zvingani zvaunorota asingaroti ndiani dzimwe nguva unorota pamusoro pemba uchibhururuka mai mwana dzimwe unorota dzimwe nguva uri mukati memadhoti dzimwe nguva unorota uri pai ndiani asingaroti ndiani asingaroti handifungi kuti akabhadharwa ine angabvuma kuda kutukisa mukadzi wake nemasocialites nemagosti hakuna hazviiti kubhadharwa handifungi kubhadharwa handifungi zvakaoma guys zvakaoma saka ndangoti tionesani pane anga chichida kufona fonai pane anga chichida kufona titaure nyaya zvatakaitirwa nemaprofita fonai kana muchida kufona guys fonai zvete achingoti nyaya nichingoti ni aiwa zvangu feja idzi feja chatukwa mwana wevanhu akazvirega zvake aiwa saka muprofita wacho wokutanga akaita deliverance akatadza kusvita
chero mkaenda kumaprofita vanoopera the same spirit, guys. They operate the same in the spiritual realm, guys. Amoti munda kunzwa sei. These people, they operate the same in the spiritual realm. Remember kuti vanoenda kumwe chete, vanosangana kumwe chete vanava. Kwanowana mapowers avo kuna Nigeria kuma underwater na Ghana uko kunhu kumwe chete, anomaona. Saka vanotobvumira manigerian mubva munamboona munhu achinzi ng'anga vanonzi vemani vanoita zvemani rituals ava vachiti kana munhu akaenda kwagudiwa maropa revanhu, vanhu vomhanya voenda kunotsvaga kung'anga kuti abatsigwe ningikiri kobva kwauya ningirikiri kobva kwauya this thing kobva kwauya iyeye munhu avapa uye achiti tinanganga kuti if you want me to keep on giving you customers you have to stay away from this story. Hamsati mambozviona inga munozviona wani same spirit vanooperator nesame spirit, guys. Ndo inenge ichioperator ipapo same spirit. Zvonetsi tichazotaura rari rimwe day. Video iyo ikai yatokonzeresa mirai muchazoona zvenyu tichadzoka palive rimwe day ichitaura kuti takambotaura kuti chimusuya uya animona tari ndizvozvo chaizvo ndizvozvo. Anyway guys, ndapedza kurukwa zvanda kugeza ndokunda kubasa manje ndokunda basa uyabva fona. Hello Dave, ini ndafanira kuti nditaure imwe nyaya yevamupasta vemuno muSouth Africa yandikaona kuYouTube kunyaya dzedzi dzinenge dzakanzi ndinofollowa yakanzi I've been through the most. Pasta ivo vanga vari pasta pakutanga hanzi ndichitonyatsonamata zvakanaka hanzi but I find kuti muchechi mangu manga musingazare vanhu. Pandinenge ndichinatsoparidza kuti ndikuparidza ndaiona vanhu vachirara. Handozotarisa mamwe machechi ari kumhiri uko unoona kwakazara kuchishedzerwa. Hanzi zvakandipa pressure yekusvika pakuna aproacha mumwe pastor muNigeria. Hanzi akanditi tinoenda kuNigeria, akandiudza mwedzi yekuenda kuti tifanira kugadzirira mari dzematiketsi so. Hanzi tikaenda kuNigeria kwatikanosvika tikangosvikira kusango. Hanzi rinonzi chiko kwatikanosvika hanzi kwatikanobikwa mudhamu. Kudhamu rakaiswa pamoto rikaiswa mvura. Hanzi ini ndikapinda ndikatozviudza kuti this is end of me. Asi hanzi ndakabuda imomo ndiri munhu. Ndikapirwa zvandikapirwa ndikanzi izvi unocherera pamuchechi, izvi unoisa mumba mako ruva iri musingachapinde munhu, ruva racho unodiridza wega chichi, izvi udai neoil yokuzora kana iri Sunday kuseni, usiku weSunday vachida kuenda kuchechi kuseni. Ndainzi unomuka wogeza neblack soap neblack oil wozora black oil. Hanzi manenje akatanga kuitika. Vanhu vakatanga kuita kunonzi kuzara muchechi zvokuti chechi yangu yanga yakutozikanwa. Handichakwanisa hangu kunyatsopedza story yavakataura pasta iyoyo munomu. But vakazozvisiya ende vari kuti vanga vakutojairira system yanzi kana kuZimbabwe cheko ndakaenda kwandikanorara paguva pamusoro peguva remunhu anga avigwa musi iwoyo. Ndikaendeswa manheru ndikanzi ndinorara ikoko because of powers. Saka mamwe acho mamaprofeta aya zvaari kuita zveshuwa vari kuita zvemushonga SIS MELLY hakusi kunyepa. Saka ndatongoti zvangu shonya yayo ndakaiona kuYouTube I've been through the most. Iriko yapasta anonzi Pastor Ramakopa. Vakatsanangura zvekuti unoshamisika kuti nhai Mwari ndozviri kuitika munyika yatiri kurarama. Thanks SIS MELLY, ndo zvandakati ndingoshayawo zvangu nemi palive baba. Thank you very much Nati waita basa. Thank you very much. Ani muri kuona plus mukanoteerera J Israel uya J Israel aifumura pakambotora paya akatotaura kuti ndakapinda mazviri kamuchiri kurangara J Israel achi ndakapinda kwazviri taienda kuNigeria kupi tikazodina nanhingi akafumura maprofits obve kuZimbabwe vanhu tichizara kupage kwake uko achitotaura kuti ndaive ndirimo I was part of it but ndakazotendeuka ndikabatsigwa kupi ndikadini tichizvitozviramba toramba tichingobhiliva inini maprofits ma50s and above. Where are they? Are you saying kuti pavanosvika ma40 years ma45 years vanoretire? Are you saying that vanoretire? Hakuna hufana udiki ndo wangozara muindustry mustreet ndo wakazara mastreet haiwa zvedu zvichafeja idzi. Anyway guys, guys ndiri kwendinogeza zvangu ndigadzira ndiende kubasa ndikubatai mangwana guys. Ndangoti tionesane hanzi kune umwe akafumurwa nezuro kuTikTok muprofita hani mazviona
TikTok ichapedzera jamukawo ikoko mirai muone. Jamuka TikTok anditi kunosita takajamuka. Takatenga pana papeji katijamuka isu pana papeji taijamuka. Pana pataijamuka nenyaya dzevanhu ava tichinyatso kuya tine mavhi 11 hanimaona. Iko zvino vakatizira kukoko vakawanda ndoko avaruko. Muchaona zvenyu mirai muone. Vakangodzoka kuno kuti takaita pakapeji kana kanogarira tinenge takagarira neko. Toti tagarira neko pano vakangodzoka kuno Facebook. Ngavaite zvavanoita kukoko vanoita uko. Pano vangoeda kudlira vanhu mari tetakamirira. Tetakamirira. Timbodi zvisina nebasa rese atidi zvisina nebasa rese isu. Hanimaona. So guys, yeah, muve nousiku hwakanaka guys andika. Kutamba hakubvaruki. Ngandipedze kurukwa guys. Tizokada zvedu skit redu tobva taenda zvedu kuti basi ndokubatai mangwana. Love you guys and stay blessed. Bye bye.